nguva dzangu dzakakwana 11 ndakabva ndaenda mandafona ndakati ndakurodi amai avo shuwa vakauya shuwa amai avo vakauya kurodi kwakandiri vakauya vasina kupfeka vakamuonera Zambia vakasunga Zambia kusvika muno vachisvika pandiri kwamune mwedzi kuchena vakasunungura Zambia ravo kuti vange vaita mistake ndibva radonha pasi Zambia ravo ichidonha vakasara vasina kana chavakapfeka ndibva ndangoti mai wii Tikaseka tonyarara tatibate nguva saka amai avo vakabva kuti saka iwo kuokona Zambia ero radona wakati hero basa ichokwadi tsvanyemba dzadzini dzarungwa ndozvanga zvavako izvi zvanga zvavo amai avo vakabva vanditi ini ndiri murwere wezino panze panapa pane mhepo handei mumba ini ndakabva ndatanyangika pfungwa yekuramba kuenda mumba bhozi amai vangu vandiratidza chimiro chavo ndobva kwatanga kufamba havo vari pamberi ini ndiri kumashure ndichivateera hapana itaura nemumwe ndobva tanopinda mumba handina kumboita 2 mastepi kubva padhoo apo baba wakabva wavhara dhoo zvikanzi mucharenga ndakubata gemho redu ndirana sidimi ndiri kunyangirana zvona imba yavo 2 room ndakabva ndamhanya ndakananga kuhwindo ndichida kunobuda pahwindo amai vakateera mbva wandibata kuti ndi panapana nadedza give more marimo Elias Mucharenga pamwe chete nemudzimai wa give more man right panapa ndichangota ndichangokupai muchidimbo chakatonga isusu nyaya yakanga yamhanharwa naElias Mucharenga achisungisa give more marimo mushure mokunge Elias abata give more aine mudzimai wake. Saka dare rakamachangamira vakasvika pakunopa judgment ndine urombo ndiri kungotaura pana mabozi bhuku rangu rimwe randachishandisa rakapera ndofunga riri saka okay ita basa panapa ndayochidzwa panapa ndine nyaya yakamira sezvizvi yakatongwa mudare rachangamire nyaya iyi yakatongwa musi wa 18 August 2025 iri nyaya ya Elias Mucharenga versus give more marimo claim yacho ichiti uri kudanana nemudzimai wangu uya mudare titaurirane plea kureva kupindura kwakaitwa ari kuchemedza nhare yake ngamboyawo kuno nehuku yake dunzvi ape changamire izvozvi tisati tapfuurira mberi nekuverengwa kwebepa repano. Fambai toni. Fambai vari kuchemedza nhare yavo vanoridza nhare mambo vachitonga vamwe teseza hatina mafoni kai ngavakupei $5 kana kuti ipapo. Alright, ngatiterere claim Elias akamhangara achiti uri kudanana nemudzimai wangu. Give more achipindura chinongosummarize akati hongu ndakadanana naye kwemasvondo maviri chete asi hatina kurara tose. Changamire vakati kudanana nemukadzi womunhu imhosva unofanira kuripira mombe 2 uye mbudzi 2 kuna Elias uyewo bvisa mbudzi 2 kuna mambo nokukanganisa uku. Judgment yanga yakaitwa give more anga akapuwa LC4 anokwana kuita iwo 2 kwechitatu kwanga kuenda demand letter yekuti agone kunobatirwa zvinhu. Saka mushure maizvozvo
pakazovawo nokuzofonwa kwakaitwa kuna kwakazoitwa kunzi give more azobata Elias mumba make aine mudzimai wake kureva kuti pamba yachange gate naye vasiri kunzwisisa mazita kuti ari kufamba sei apa yavice versa. Uyu akambotora mukadzi weuyu, uyu nhasi atorawo mukadzi weuyu, ndobva abatwa ari mumba. Ndomimba kuti mazita memusingazivi kuti give more Elias ndezvipi zviri kuitika, saka muchidimbu pazoitika vice versa apa. Kuti Manchester yagwesa 1 Liverpool yagwesa 1 zvabatika kai right kungatatese baba order. Saka panapa takuchipinda munyaya yedu hatigoni kuti tingoti zvakaitika tinoda kunzwa kuti zvii zvakatora nzvimbo kuti zvisvike pazvakaita sei pazvakasvika ndizvoka right. Elias, ndinoda kuti utaure pamberi pamambo kuti ichokwadi here chokuti iwewe wakabatwa usati wataura sora. Ndine tsamba yabva kuna Sabhuku Wendere vanova vanogara kuNyadara munzvimbo inorarama give more Marimo ari pamwe chete nemhuri yake. Tsamba iri kuti kuna Mambo Nyamunga, ndini Sabhuku Wendere ndanyora tsamba ino ndichipa maonero andakaita pamusha pamabharani kureva kuti pamusha mana give more mumusha maSabhuku Marimo nemusi wechitatu 29 October ndakashedzwa naSabhuku Marimo naSabhuku Marimo ndokusvikoona Elias Mucharenga ari mumba magift mabharani. Ndakamubvunzawo pakati pevamwewo vaimubvunza mukuda kuziva kuti apinda sei. Akati apinda ega, haana kunge amanikidzwa kupindamo nevaridzi vemusha. Takazomubvisisa shangu nhema bottom trousers mushure mekunge ndataura nejinda rashe Nyamunga seumbo mukunga aizodawo kukwira dare. Chinangwa chake kwaidawo kufambidzana nekuwirirana nemukadzi wagift sokudzorerawo zvaive aitwa. Ndatenda wenyu Sabhuku Wendere Abrahamu Wendere. Saka pana Sabhuku Wendere vacho ivavo nevamwe Sabhuku ani bazirewo pane vakandifonera usiku Marimo ndo Wendere. Sabhuku Marimo naSabhuku Mawendere handiti ndizvo maSabhuku avo ndakataura nawo vese vari tu usiku ihwohwo vakandifonera. It was something like ma12 pandaifonerwa ipapo. Achikumbirawo maSabhuku ivoyo vange vari kumberi pane maSabhuku andakataura navo usiku. maSabhuku kunyangwe kusiri kuwadhi kwenyu kunoku tinongokupai ruremekedzo rwenyu, tasina ngokucherechedzai mutiregerere. Right. Saka panapa ndofunga panapa ndatsanangura zvakaitika kumashure ndikakupaiwo zvakare report yakabva iyo kuna from Wendere kuna Sabhuku Wendere. Saka naipapo chakuda kuchinzwa kuna Elias kuti zvakanyorwa mutsamba nereport nezvekutaurwa panapa unoti kudii nazvo, hongu kana kuti kwete? Zvokuti ndakabatwa mumba wazvo asati ndari mudzimai wake. Okay. Zvokuti wakabatwa kumba kwavo unotenda nazvo. Aiwa apa unonyatso kuspecify nyatso kutsanangura. Alright. Iwo ndoda kuti unatsoti tsanangurira kuti
kuti iwewe ukatiwo zvekupinda mumba ndozvibvuma asi handina kudanana nemudzimai wemunhu handiti kududza kuti nyaya idzodzo dzikuratidza kuti kutaura nyaya yekuti vanhu vese vari panapa vanogondedza kuda kuinzwisisa access yekupinda mumba memunhu kana wanga usingadani nemukadzi wemunhu unenge wakazoiwana sei saka iwe ndoda kuti unatsoti tsanangurira zvakanakisisa kuti chii chakaitika chii chakatora nzvimbo maybe ungatibatsire kuti tinzwisise zvauda kuzakuta pane pangandizoda kuti ndibvunze asati zvakataura nemarume muri mapostori muonekwa mumba menyu poto iripo makarine nenyama yenguruve yonzori mupostori asi ndizvo ndirambe amarimo vakafurira mudzimai wavo kuti andivhevhetedze kuti mubvume vandibate vaura information yenyaya yangu yagare kudara. Alright, mera ngatidzoke mashure. Toda kuti tisibate nyaya zvakanaka tisipimboimhanyira zviro. Pane dzimba pamusha wega wega panogona kuita 4-5 rooms 3 rooms handiti ndizvo. Pamarooms iwayo panogona kuwanika imwe room isingarare munhu. Zvinoitika izvo. Iwe wakabatwa uri muimba inorarwa nemudzimai waGivemore. Muine mudzimai waGivemore. Izvo zvawanga wakutaura zvokuti vakavhevhetedza mukadzi wavo kuti pauraiwe umbo ndo anonzi mareason kwakungotaurawo. Isusu tiri kuti wakabatwa uri mumba munorara mubedroom maGivemore nemukadzi wake. Dynamos nekepekepe kuti zvangu zvatamba here kana zvangu zvakuda kutamba. Aiwa, kwese koko hatisati tasvika ikoko. Asi kubatwa uri mumba memunhu mubedroom kunyanya usiri muzukuru wepo. Iyo matimu achari mari Dynamos nekepekepe. ndoonekwa vari mudzi Dzagara dzinototamba kunyepe. Dynamos nekepekepe hadzitambe. Dzinotambaka kundozvazviri. Dzikangopinda muground chete mukanzwa kuti Dynamos nekepekepe dziri mufaro dzinotamba. Alright. And issue. Right. Pane patoda kuti tinzwisise. Amai muri kuwana zita renyu? Patricia Randacho. Uyu munomuziva here? Munomuziva pakudi? Makadana naye? Kwenguva yakadiba zvakadini? Last one 2 weeks. Oh. Makarara mese kangani? Kaviri. Oh. Nyadze kusumudza izvi amai toda kukuhwai. Akauya rini? Akauya musi wa 29. Akasvika nguva ipapo. sumudze zvamai 10 dzenguva 10 dzeusiku. Oh. Ndobva kuwanai muri pamba. Alright. ko akasvika kumanji ndetimetable yanga mampa Upi akasvika kumatende upi? Uyo yakana kuti muridzi wepamba. Zvoitwe kuti uyu temi yakafuna achita kusvika kumatende dzanza kumatende achifunga vachipinda kundanda chibva ndamushungura ndobva asvika pamba. Saka temi yakasvika pamba hatina kungotaura kuti akangobva zvomupadikidiki uye atibadiki atibva asvika. Saka munobvuma kunzi vanhu vakuti muri pambi munobvuma. amai imini ndinoziva kuti imini pakaita uyu Givemore nyaya dzake imini makaenda kumba kwenyu nekuda kwekuti muri mwenyu akanga abatwa nemukadzi wemunhu ndizvo. Saka imimi kuzobvuma uyu imimi ndimakanyenga uyu here kana kuti uyu ndiye akanyenga imimi? Uyu ndiye akandinyenga. Uyu ndiye akakunyengai?
ndobva mati zvakakodzera kuti mudanane mudzosere zvakaitwa nemurume wenyu. tofunga pakandibhedva akaita mwana vanguti akaita kutenza ifoni muramba ndichimutuka pedzira ndazongoti pedzira iye atozongoti hapana zvokuita achidana nechiti hazvinachi kuti ndakagwadziswa uye wakagwadziswa usanga zvisina hazvina basa ngachidana nebana kuti haizokei saka pamunodana pautuwa wenyu murume uyu asi murume wenyu kuti asi murume wenyu apa mai mune chiparira plus mabvuma shoko rekuti mukanzi pambi munobvuma pambi munoiziva pambi haina murume wainoti uyu ndo chaiye sa zvinoreva kuti apa makusa wama kuti murume wenyu chaiye ndeuka asi kupambi nodakana ndikatouya koko ndamatowe wangu okuti zvinoreva izvo amai nekumwe kuita ka ndidai ndikuonesei zvinhu izvi muupenyu munogona kuda kugadzira imba yenyu muchishatisa zita renyu munogona kuda kugadzira imba yenyu zvakanaka mukada kuumba rudo rwenyu nemurume wenyu zvakanaka muchishatisa imimi chimiro chenyu nekuti vekumba kwenyu izvezvi musi wamabatwa imimi musi wamabatwa imimi ndiani anga aripo musi wamabatwa imimi pamakadedzawo kuti imi ndimi akambobvisirwa kapfuma nemukwasha unye ndabatwa mwana wanyahura uyai kuno mwana wenyahura ndambata nekuda kwei pane nyaya ndezvaizvezvi muri kuwirira nene murume wenyu hamusi kupindureka maini simudza izvi kwadikidiki tobva taenda pane vanhu vanhu vetora chokwa noti pana vapandiwa chokwadi vandoda chokwadi zvamuri kutopindura panapa zimbabwe yese ichazviziva ndo zvamuri kuona makamera muchaziva kuti mwana wako waranda zvaiuye zvamuri kupindura panapa ndo chokwadi zvekutaura saka isitoda kuti mutsanangure mutaure chokwadi chenyu chezvazviri ini ndiri kutotsvaga engo murume wenyu makazoitana sei naye kuti mugone kuva munowirirana pachitiko chakadaro hamusi kuwirirana asi imi muri kumuda zvakadaro Elias ndakudzoka kwauriro ndoda kuti unditsanangurire mavambo kusvika wazobatwa uri mukati memo atsotsanangura pasina kuchaunosiya pamberi pedare pachokwadi voimba kuti amai ava vakandifonera usiku zvekuma11 yakarara vakafona vakati vakati ndichiti hello mbva kuti ndiani takati komunoti ndiani sei muri mafoni zvikanzi nyaya yekuti ndaona pomipei tikati yakandwa nani zvikanzi nenhamba idzodzi tikati tini baba godi kana kuti Elias mucharenga vakataiwa indini maivhale mata kokomberi yakandwa nani zvikanzi handisi kuziva akati ndizivi kuti akanda kumumbeki ndiani zvakanzi aizozoona patezani ko ari sei mudzimai wako kuti mudzimai wangu ari kai zvikanzi ari kupi akati ndirere naye vandabvunza mudzimai wangu kati waonawo sei mafonera ekamai asi wakakanda kumumbeki zvikanzi handina amai avafundi muri kurufu muri mega vada kukubvetedzai taitsoke patararo mangwana makusenda kamuka kufonera amai ava ndichiti ndoda kunyatsozidzisa kuti vaida kuti kudii wakafanira mudzimai wako anga aripo ndibva ndavafonera mamuka sei tamuka mamukawo nezuro pamakafona ndakunzisa kuti maida kuti kudii dzimwe namo maida kubvunza nyaya yemurume wenyu kudanana kwaita nemudzimai wangu pamwe ndo nyaya muda kunzisa akaikuudza here chokwadi madananira aita nemukadzi wangu zvikanzi hongu akandiudza chokwadi ndikati vanhai vakatitsotsa nguva refu takaitwa magrade 1 zvikanzi ingawani chipepa chakabva kwamambo chekuti 2 weeks ndikati 2 weeks ndedzepamuromo mukadzi wangu ndakazomupfepetedza tabva kudare akataura zvese zvavaiita ndibva kuti ashuwa nyaya yemudzimai wako ndiri kuiziva yakandirwadza
but chiregedza kufona pafoni pangu because handide kuinzwa. Wakafona pafoni pangu ndiri kutaurira kune timu rangu rokurovesa. Ndakataiwa ndafona nokuti nezuro makafona. Saka ndafona ndichiti dzimwe namuda kunzwa nyaya iyi. Ndibva ndakata foni yangu. Amai vakabva vanyora message yekundishauta. Musanyore message, musafone. Musanyore kana message tiita namba dzangu handide kutaura newe imbo yemunhu ukataura nyaya dzemukadzi wako dzakandirwadza kudhara. Usataure pafoni pangu. Ndibva ndanyarara. Takatora mazuva pasina kutaura nemunhu. Rinova zuva ravakandibata kumba kwavo. Ndipo ndakafonwa naamai kumahafu 4 kunze kwakuchena. Ndibva ndadayira foni, ndibva vakata. Ndibva ndateera ko. Ndikati ndaona missed call mati. Saka ndasingade kutaura newe. Mistake. Ndibva ndaseka ndibva ndati abo zvinowanika. Kana ndaida kukuti sorry nokukushauta kwandakaita pamamessage nokufona kwandakaita. Nokurwadziwa kwese kundazofungisisa nenyaya yawaitaura. Ndafunga kuti tiitewo zvaita vanhu ava. Ndakati ndikwanise kuita newe dhiriro because wakataura kuti ndakafona pafoni pako nemutaurira kumurume wako. Saka ndikwanise kuita newe dhiriro. Mira. Bata yako nyaya yako. Ndafunga kuti tiite nyaya yawaitaura. Nyaya yawaitaura. Ndakasika naye. Zvaita vanhu ava. Bate zvakanaka. Chokwadi. Ataura shoko yekuti tiitewo zvawaitaura kuti iwo une mashoko wakambodzosera ndakati handikwanise kuita newe dhiriri because wakataura kuti ndisafone pafoni pako unonditaurira kutimu rako. Saka ndikwanise kuita dhiriri newe. Zvakanzi kana wakadaro ini kuti ndarwadziwa nemashoko awakandiudza. Ndosaka ndadaro. Mukadzi wako apa hapo. Murume wangu hapo. Vanhu avatori vese. Pamwe zuva tonyengana. Ndakabva ndarwadziwa. Ndakati saka watitoita sei ndokuona sei. Zvikanzi nondiona kuma9 kana kuma10. Ndakati ina handikwanise kuwanika nguva iyo because ndinoenda kudhamu. Ndiwanika kuma11. Zvanzi ku11 dzenguvayi. Ndakati kumanheru because ndine mwana wechikoro ndiri ndega pamba. Zvanzi it's okay. Ndibva ndakata foni yangu. Zichikwana kuma9 kumanheru. Amai vakabva vandifonera. Zvakanzi wadii because ndarara. Ndikati kuchiri kuseni ka amai. Matiri wekuseni. Zvikanzi ndarara kana wakuuya iwewe. Unouya wonoka padhoo pangu because ndakarara. Ndakataiwa kumba kwako handiende ndoperera ground rekunyadara. Zvanzi ground kure ndorumwa nemapere. Chiuya pamberi panodarika kumashopu ndinouya ipapo. Ndakati kana ndasvika ndokufonera. Zvisinei nguva dzangu dzakakwana 11. Ndakabva ndaenda mandafona ndakati ndaakurodi. Amai ava voshuwa vakauya. Kana voshuwa amai ava vakauya kurodi kwakandiri. Vakauya vasina kupfeka. Vakamonera Zambia, vakasunga Zambia kusvika muno. Vachisvika pandiri kwamune mwedzi muchena. Vakasunungura Zambia ravo kuti vange vaita mistake. Ndibva radonha pasi. Zambia yavo ichidonha vakasara vasina kana chavakapfeka. Ndibva ndangoti mai wii. Tikaseka tonyarara tatibate nguva. Saka amai ava vakabva vati saka iwo kuokona Zambia iro radonha wakati hero basa ichokwadi tsvanyemba zvadzini dzarungwa ndozvanga zvavako izvi zvanga zvavo. amai ava vakabva vanditi ini ndiri murwere wezino panzi panapa pane mhepo handei mumba. Ini ndakabva ndanyangika pfungwa yekuramba kuenda mumba because amai vangu vandiradza chimiro chavo. Ndibva kwatanga kufamba havo vari pamberi. Ini ndiri kumashure ndichivateera. Hapana itaura nemumwe. Ndibva tanopinda mumba. Handina kumboita 2 mastepi kubva padhoo apo. Baba wakabva wavhara dhoo. Zvikanzi mucharenga ndakubata. Gemo redu ndirana sidimi ndiri kunyangirana wazvona. Imba yavo i2 room. Ndakabva ndamhanya ndakananga kuwindo. Ndichida kunobuda pawindo. Amai vakateera mbva wandibata kuti ndii. Zvakanzi mucharenga usatize sorry bago ndimboniteerera sorry ndaiona ndiuraisa siya ndibude. Hanzi sorry mbomira ndikuudze. Vandateerera. Zvakanzi wakatiza unourayiwa. Iyi trap shot yataronga nemurume wangu kuti tikubata. Asi wakatiza unourayiwa because ndiwo munhu wekudiwa vanhu vese varipo panze.
nyaya inga iripo ndotaurwa ngadhire kuti tikubate usabhadharwe mombe dzako kwamambo. Pamombe dzako 2 dzaunofana kubhadharwa, 1 ichapiwa waenda kubatisa, 1 iri kuenda kwababu wangu arandasha, pozi murume wangu akahura. Saka iwe wakatiza uri kuuraya bwe ndo munhu wekudiwa. Kuramba wangu wachita kuuya, pese wangu wachinyumwa wachita ndo yekoko. Murume wangu akakushandisira gwezvo. Hamene zvanga achiita ndosaka wasvika padhuze. Saka iwe utaura naye zvakanaka, hambo kurova hapana zvaari kukuita dzikama. Asi wakatiza uri kurova. Kushuwa ndakabva ndasimbisa hana yangu. Ndibva ndagara. Ndibva auya nemadzikomo wake pahwindo kuti mucharenga takubata. Akati shuwa mandibata ndane mhosva toita sei. Vanhu zvatakuchiita manje. Takuchifonera kamambo kako kaika waende shupa nako kai. Timapurisa takwa na 2 days tabva panapo una mdindo motobheki. Vakaclaim kuti unotora chigayo changu nemarata ndozvo vakanyora uchiwanyoresa iwe undishungurudza ndisugara pamba. Takufonera kamambo kako kauye kakuburitse uri mukati imomo. Nehama dzako dzoya dzokuona uri imomo. Asi kana kamambo kauya ukataurira kuti shamwari ndabatiwa. Takudzimisa nyaya yangu iyeye iri kwamambo ita 50-50. Hapachisina chabhadhara mumwe. Hama dzako dzokuburitsa uri imo hapana chakurova, hapana ari kukukuwadza. Poshuwa takabva tagara mumba nemudzimai wake tichimirira mambo nehama dzangu. Ndakagara nemudzimai wake akarara pamubhedha asina kana kupfeka, hana chaakapfeka akarara pamubhedha. Mumba mune light, takangogara chipo che 2 hours. Baba vakasvika pakuti maivhale chipfeka mudzimai wangu vanhu vawanda vachitaura nepahwindo. Maivhale ndipo vakasumuka vati pane bhurugwa, pane sketi, pane chimvo vapfeka. Madzikoma murume akauya akati mucharenga uri mumba medu. Tingaita kurova zvokuti hama dzako dzaisvika takudira mvura kana kukukanganisa. Pataona nyaya yako taitaura kare. Mhosva ndeyekuti uri mumba medu hauna mhosva shamwari. Ndakati hazvina kuipa rikaendimirira hama dzangu. Hama dzangu dzichiuyawo dzakabva dzatumwa nawamarimo zvakanzi endai munotora sabhuku uendere. Titaure nyaya yemurume uyu. Wezi ndafonera mambo akati titore hembe dzemurume uyu. Shuwa vakanotorwa sabhuku avo. Ndakabva ndatorwa trouser rangu nebhutsu dzangu. Ndaburitswawo panze. Zvakanzi mucharenga unepo warohwa here, unepo wakanganisiwa here, unepo wambunyikidziwa here. Ndakati handina. Saka tonosangana kwamambo. Saka nhasi tauya kwamambo kuti nyaya yedu itaurwe. Ndosaka ndiri panapa. Ndaida kubvunzawo mama vativo vakarara neuyu 2 weeks ndizvo. Uyu ari kuti uyu ari kuti handina kudii kurara navo ndizvo, hamuna kumborara navo, asi mama vari takarara kutese ka2. Saka chokwadi ndechekuti kudii pakati penyu itu. Chokwadi ndochandiri kutaura, amai ava vari kushandiswa havana chavari kuziva. Uyu murume uyu aredhiri nemukadzi wangu zvokuti akatotiza nemukadzi wangu akatomuviga ndisiziva kuti ari kupi. Ava vatoshandiswa vakatotiziwa havana chavari kuziva. Vada kuvhara mhosva yemurume wavo kuti yakashildwa yakanyarara kuti mhosva yemurume wake yapera. Uyu akutotiza ibva enda nemukadzi wangu vari kusara vakadaro. Nyaya yenyu pamaitaura kwakutanga vanoda kuteera. Ndazwa muchitaura kuti pakatanga kufona amai makatotaura nemudzimai wenyu kuti itrap. Iko zvinozvi kune chirungu handiti akafona ekutanga. Imimi chamaifanira kuita kurekota conservation yese yamaita sei? Munayo here conservation yekurekota nekuti kune chirungu nokuti makatoziva kuti muri kuti kurekota handina nekuda kwokuti amai vakazondishaudha vachiti usataure neni udzikute nhamba. Ndakabva ndabvisa zvemarekodzi bhozi ndakaona kuti hatina kwatiri kuenda, hatina zvatiri kutaura. Chipapa zvabvobvudza nini baba mati vakauya kwamanga muri ndobva vasunungura zangu handiti ndobva vati handei kumba ivo vari pamberi ndobva maenda kumba saka mumba maiti mukuenda kudii sekutaura kwavo kwavakati ndiri kurwadziwa uya tiite zvavari kuita vana pamwe vari vese izvozvi. Saka mainoita taida kunoita zvaitaura saka makaita mavagara muchiita kwete amai ava vari kutoshandiswa havasi kuziva kuti nyaya ichingopera munhu vari kutizwa nemurume wavo. Murume webva toenda kune mudzimai wavo. Izvozvo maonero avo. Isu tingotaura nyaya sezvairi. Ifunga pakaitika rombo rakaitwa rokuti panguva yakafonwa eifonerwa vanhu takavanga vasipo. Inini ndaivepo paground kuno. Ndakatozoona meseji yavo kuti ndakandofunga nguva yanga yatifambei.
kuti ndiende paground ndimbonudzwa kuti zvafamba sei zvadii. Unoziva kuti pane chikachinji chinosiririsa panotongooneka kuti apa panapa zvinhu zvinomira zvakaita sei zvakanaka ukubatisira chionanga yandozomutaura. Saka ndakazoendawo ndakunetoongorore kuona kuti zveshuwa iyeyu mudzimai uyu nhasi unoyu azosvika paextendi yokubatwa nechikomba. Izvezvi upenyu hwake huri papi. Isusu sedare ndobasa redu tinomhanya tinotekta upenyu hwevanhu vanenge vachinzi vatadza vamwe vanhu tovaisa panzvimbo dzakaita sei dzakaringana nyaya dzavo dzichiita sei dzichizonotaura. Zvechokwadi ndakasvika pamba pamarimo ndikasvika bvari kwakagara ake nemudzimai wake ndopandatorana naye ndokunogara patikanogara ndokutanga kuchikurukura naye. Analysis dzangu dzichitongondudza kuti saka vanhu ava panoitika nyaya usiku wakadai chakatozondipa kuti dzibhumbo dzeshuwa munhu akabatwa inyaya yebhutsu kunga zvinhu zviri kupi zvinhu zvanetrausi nebottom trausi rakaniko. Asi kuwirirana kwavo kwemukadzi nemurume unowegawo wegwera kakwesere make kuti pane zvaitika kana pane zvadii. Saka nini chandiri kunatsoona zvangu panyaya yavo vanhu ava tingagone kuva tinotengeswa musoro navo. Zvekutaura amai kana zvekutaura Elias zvese tikazvitora mativi ese tikazviti chokwadi of course togona kuda neimwe anza. Asi chokwadi chinenge chingoripo chete chokuti kana ivo vakashandiswa nemurume wavo kuti vave vanodifenda nyaya yanga yagara iri kuno kudai vanenge vachitarishochi imeji yavo. Muri kubabatisisa pandiri kuzama kutaura. Ende uye zvakare iye Elias chakazongomboa kuti ayambuke futi nyadara achienda kupi kumiriko. Uye zvakipapo padipapo action iyoyoyo wakatoenda ukanozvikanganisira nyaya as long as wakatongobatwa uri panzvimbo isiriyo mumba musiri mako mumba mumwe mukadzi kunyange zvavo vakaita kana kuti trap handiti ipapa nepakaita sei pakatokanganisika. But chinhu chiripo mhosva hombe yamakatopara from both angles ndeyekuti imimi makuda kutotora nzvimbo ino kana kuti upenyu hwomuno kurarama sembo mukabatisisa ibwa ndo dzinochinjana madzimai. Tora wako nitore wako hazvitenderwi from both angles zvamakaita sei zvamakaita. Nokuti isusu tiri kuti dai kuri kwokuti iye vhivhu wacho anga asipo paground ngatiti anga asipo haisi trap chichaiti zvaitamba nditi tobva tatora isusu kuti isusu neimwe embo yekutanga nyaya yekutanga pane nyaya yanga yakatrigika ine nyaya yoshuwa yanga iri paembo ranga risingatoiti zvokuti zvavari kutaura zvokuti makazonyoresa zvakati zvakati ende zvoshuwa zvinizvo zvaitoitika. Otherwise nekufamba kwaita mazuva zvakaita sei zvakaitika. Hakuna munhu anoramba losi anofarira losi paupenyu hwake. Pamwe maybe vakazviitawo as a cover up kuti anombai mwana ndakumbira ndinokushandisa sekutaura kwekuita Elias yaimwe side of the point handidizvo. Saka inini maonero angu andiri kuita ndekuti vanhu vaviri ava vese ava vese vane mhosva. Yake yekutanga yaakapara ngaimire sokumira kwayakaita. Yake yechipiri yaakapara Elias ngaimire sokumira kwayakaita. Vese dai zvaigona changamire vasangana nemurango wakafanira vangakoniwa zvavo kubhadharana pate zvavo asi ngavabhadhare mako nokuda kusvibisa kwavakaita sei kwavari kuita. Takatarisa kuzvidzana rino kuramba muchidzoka-dzoka nenyaya dzenyu kungoti zvako hamugoni kuti tizoti apa nopane nyaya asi kutaura nachokwadi nana baba vese vakusaidhi kana vari kuno kuvenyu wabata mudzimai wako nechikomba mumba hapati penopisa ngatitonge nyaya sana baba. Sorry. Aya musabva yakashandisiwa. Vakatitadza kuteedzera naakadzaomba. Achishandiswa nawo. Yes.
ukanaka patakagara patishandiswa nemukadzi saka chiripo kumana kutoa nyaya yenyu kaita kuda kuti bata kuti fanike vanake iwewe nyaya yako yakatati uya kubhadhara teti iwe usibhadhara uyu usibhadhara zvinobuda takuti iwewe mbudzi kuna sabhuka iwewe mbudzi kuna sabhuka ndesaka tati usho ngabhadhare sabhuka uye bhadhare sabhuka tikuirira teze tiko kwacho kwamambo ikoko mombe nembudzi iwo mukadzi nyakuitisiwa 4 mbudzi dzinouya kwamambo nyaya iri kudai so iwe Elias uchapa sabhuku mari mumbudzi give more uchapa mbudzi kuna sabhuku uendere aita ndo chekutanga then mudzimai iwe uri pakati pevarume uchabvisa mbudzi 4 dziri kuenda kwachief nekuda kwekuitiswa kuda kutiita mapenzi mudare. Elias 1 mbudzi 1 mombe ichaenda kwamambo, give 1 mbudzi 1 mombe zvichauya kwamambo. Zvinoya rini zvinhu izvi? Atezvara vanomhangara vega. Zvinoya rini Elias? Ngatangira newe kwamambo. Zvinoya rini? Ndiri kukumbirawo kuti pandokwanisa kuzwana kana ndarima ndakakura. Pandokwanisa kuzwana. Ndeta kuti mbounza chimwe chitimba kwamambo usati tatombosvika kweseko. Ko handi April ko dhara upenyu chaiwo. Chimwana chinge chakutomhanya. Pamusoro ya zvekutaura dare ndikuzinzwa. Ati chidimbu pari zvino chinhu chakandiomera nditori chirema ona ndakatochoka uroko. Handina kana plan. Saka ndachitokupirwa nditange ndatoshava tigonawo kuripa muso ya. Tisataudza changamiriro gati tikupe mazuva. Handina chandikuramba zvamuri kutaura. Right, gatika so mombe yedu muno mudare inoita $300. Ndizvo kana kuri kumari. Mbudzi 20. Pamwe unogona kuwana mari. Wana $300 mwewo ubhadhara hako mombe yako. Ukawana iri mbudzi mwewo yako ne$20. Naida. Saka iwewe tikaibatanidza mari inoita $320. Hafu yayo imari. Unoweka meti wekaitoni. $160 ndo chidimbu chacho. Chinoya rini? At least ukambunzawo chidimbu. Chinhu chitombona. Tingagona kumira newe pamberi pamambo. Ya, pamusoro wemambo. Semunhu ndiri kuchema nouhwere kuti ndiri chirema. Chirema chinonda kubata mukadzi womunhu.
kukumbira chirema achidiwa kadzi vanhu. Alright, mambo panapa vari kunditi ndikupe 30 days kuti uunzewo 160 panapa. Saka nhasi ndi 8 zvoro vatimuswa 8 December. Changamira kuti wedzero 2 days muswa 10 December. Muswa 10 December. Unongoya nechidini izvozvo. Uyu ngasina. Mamugadzirira platform yesign up. Give more. Nyakutorwa munga nyakutamba sabhora, nyakutamba bhora izvi. Nyaya yatakutaura ndiyo imwe chete. Zvinoya rini? $320. Hafu yacho 160 inoya rini? Uchambotsvaga. Saka tungoita zvimwe chete. Zvawagara wako wasoda wabhadhira darika. Ndoi mazuva mashoma. Ngosta kete tukumutera ndabanya kete kumashoma. Givi. Tungoita zvimwe chete musi wa 10 December 2025. Kuda chidimbu judgment yako. Then mudzimai unonzani? Patricia. Mbudzi na zvinoya rini? Baba.